pane chitiko chinoshamisa chazonongwa kunzi aiwa nyika yeZimbabwe aiwa yatongova corrupt kwese. Kunowanikwa kunzi kumapurisa uku amene vakuita zvirisevhi here kuzita P tinoona kuti mapromotional examinations aiwa emaconstables nyika yeZimbabwe yose aiwa ochizolika. Taimboti pamwe zvinenge zvisingori aiwa kuma-high school education kunana ZIMSEC uku zvatakuona kuti kunyange nekumapurisa mafinal exams akulika. Vanhu vanosvika pakunonyora examination but examination ravanyora vanga vatowanaro kudhara. Sambe namashoko anonyora panapa pa subscribe like turn the bell icon. Ndinoende kukosa mudavira chiti today zita P head promotional examinations for all constables throughout Zimbabwe. Unfortunately, the examination paper leaked some days before the exam. This compromises the fairness and validity of the assessment exercise. The system is too corrupt. Hashtag say no to corruption. I'm going to post this picture. I'm going to the examination paper. Kuradza kuti aiwa vakomana vanga vagara vatowana paper iri. Toona kuti this causal intel unit iri kuexposa zvatokuziva kuti panguva ino vari kufamba vachikwenekura zvese vachifomura zvatokona kuti nhau dzirikubudidzwa navakomana vekozha each and every time dzinenge dziri dzechokwadi. Zvatokona kuti aiwa their intelligent unit aiwa it is working aiwa very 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 vigilant and aiwa zvecredible chezvo just because all their updates aiwa anga achiverifyiwa achidhimwa correct. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kuti saka mapurisa atava nawo munyika yedu anenge ari mapurisa amazviro kwazvo here kana kuti vanenge vatongova marara zvavo zvatokona kuti aiwa the state yenyika yedu yeZimbabwe yadhakwa. Tudze mafungiro enyu kuna comment section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.